So guys, ndo patashika patotenda masponsors edu Mr. Ray Mutadza, Mudiwa Woodru, Mr. Love Mo, King Alfred all the way from the UK. Ndo vaita kuti mukomana asvike pari svika nhasi apo. Saka iyi jumpstart zvimwe zviri kuuya zviri muroad. Ndetangotora tisusu uyu ndimudiwa uyu amupa futi studio equipment pamusoro pestove. A 19-year-old Maureen woman akabatwa chibharo nevarume vaviri muchibage. Ladies and gentlemen, kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV, yandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. So ndinokumbira kuti uone video rino kusvika kwarinoperera. Ladies and gentlemen, nyaya yandadzoka nayo pano inyaya yemusikana ane 19 years dzekuberekwa uyo akabatwa chibharo nevarume vaviri muchibage pasina kana butiro. Nemusi weSaturday 5 April 2025, mumwe musikana asina kunge adomwa zita rake ane 19 years dzekuberekwa wekuMaureen akabuda nenguva dza10 PM apo aida kunoona boyfriend yake inonzi iyo Tafara ane 44 years dzekuberekwa uyo anogara musame hood munogara musikana uyu. Musikana uyu neboyfriend yake Tafara vakaenda ivo kuGreencroft kumashops kunotsvaga chikafu sezvo musikana aiti aiva nenzara. So vaviri ava vakadzoka kunotenga chikafu ndokumisa mota yavo pagedhi repamba panogara musikana ndokutanga kudya zvavo chikafu chavo. Vari mubishi rekudya kudaro, panonzi ipo pakasvika varume vaviri vainyepera kuita kunge security yemuhudhu vachibvunza kuti kosei vaviri ava vaiva panze nguva dzakapera kudaro. Zvisinei, mukomana Tafara akabva abuda mumota kuti ange achida kunzwanana nevarume ava, ndipo vakatanga kunetsana naye ndokumurova. Sezvo Tafara ainge asiya makeys ari paignition, varume ava vakabva vatora mota ndokutiza nayo apo musikana uyu aive mukati. Varume ava vatiza nemota pamwe chete nemusikana uyu vakabva vadhimanda mari asi musikana ainge asina. Vakomana ava vanonzi ivo vakabva vapaka mota pedyo nechibage kuWestgate sezvo kuriko kwavanga vatizira nako nemota. Varume ava vanonzi ivo vakabva vadhonzera musikana uyu muchibage ndokubva vatanga kumubata chibharo. Vapedza kumubata chibharo vakabva vasiya vamudhampa ari mumota yemukomana wake Tafara ndokubva vatakura makeys emota ndokuenda nawo. Musikana uyu akazotorwa ndokuendeswa kuchipatara cheEdith Clinic for medical examination sezvo ainge abatwa chibharo pasina butiro. Ladies and gentlemen, ndinokumbirawo mutiudzewo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi. Tiri papo zvakare mune imwe nyaya, inyaya inofadza kuri kunyanya kumafans aTrevor Dongo zvichitevera madonation akaitirwa Trevor Dongo. Trevor Dongo akaitirwa iye madonation mushure mekunge asangana nedambudziko rekupisirwa imba negirlfriend mushure mekunge adhumanisa. Kutsva kwakaita flat raTrevor Dongo hapana chakabuda kunze kwehembe dzaaive akapfeka pamuviri, izvo zvakaita kuti asvike palevel rekuda kukomita suicide. Many thanks kune mamwe maartisti aimusimbisa kuti zvinonaka. So nhasi maimaka kana kuti maWindow Foundation yaburitsa iyo zvinhu zvemukomana Trevor Dongo izvo zvaakadoneterwa kubva kuna Mudiwa Woodru pamwe chete nevamwe vakasiyana-siyana. Tinongoti makorokoto Trevor Dongo zvinoita. Asiwo ndazoonawo imwe comment yanga yakanyorwa kuti ibvai matsiura mukomana arore asiyane nemahure. So ladies and gentlemen, ndakukusiyai muchiona video renew property yaTrevor Dongo iyo yaakadoneterwa. After mapedza kuona this video, ngatisangane mucomment section. More updates are coming. So guys, ndo patashika patotenda masponsors edu Mr. Ray Mutadza, Mudiwa Woodru, Mr. Love Mo, King Alfred all the way from the UK. Ndo vaita kuti mukomana asvike pari svika nhasi apo. Saka iyi jumpstart zvimwe zviri kuuya zviri muroad. Ndetangotora tisusu uyu ndimudiwa uyu amupa futi studio equipment pamusoro pestove neTV KV rakaira apa.
saka ndo mamirira zvakaita iye zvino. Hatina kuti mafanzi edu kamusaudziwe fana kuwedzera izvi. Ndo bhedhi yaTrevor iyi. Ndomba make munyowano. Saka tirangotenda Mwari nebasa hombe ravabata. Ava ndo mama vedu, mai vaTrevor. Vada kungopiwa mashoko mashomanana kumasponsors edu. Mama makadi ndinongoda kukutenda nerudo rwenyu runoshamisa. Amen. Nekuti dai tanga tatega taizvigona zora nhasi. Amen. Ndoda kungotenda masponsors ese. Vamwe ndichatadza kuvaduma nemazita avo. Ndambodzwa vana Mudiwa Hudu, Mr. Ray, King Alfred, Mr. Love More, nevamwe vese. Ndikungokumbira kuti Mwari angokuitirewo zvikuru. Nekuti takasingazivi kuti totangira pacho. Amen. Tichiti apa mwana akakuvara, hongu maronda anopora, asi pane maronda ari pakati pemwoyo wake. Toda kungoti tibatsirane, tiseminamato, Mwari amusimbise. Amen. Thank you so much. Amen. Maita basa mana nemashoko enyu. Saka apa artist wedu anona pekutangira. Kula yake. Zvese izvi zvabatanidzwa nemaWindow Foundation. Isusu tinobatsira vanhu vanenge vane maproblems, but maproblems ane musoro, kwete maproblems asina musoro. Saka pando patasiya Trevor ari varine zvimwe zvavada kubatsira mukomana hazvina asari zvakwana. Kune zvakawanda zviri kudiwa. Mukomana akabuda asina kana chinhu zvatinoziva tese. Kune zvakawanda zviri kudiwa zvakawandisisa, but pekuti nhasi atonzi amumba anapo pakakwana. Ndinoda kutenda masponsors ese zvawo ane nanaisa ruoko. Vakalidha ndi Mr. Ray ndo vakabhadhara imba ine yatiri ino nhasi. Vakatibhadharira rent yedu 2 months in advance. Mukomana anombozorora. Vanenge vachido kuzoitirwa basa naTrevor panenge aright, kana mune chamunokwanisa kuchinjana exchange of service, kana anga marketing, kana anga vachi hatisi kupema, but tikutara problem yakaitika noti moto uyu makaona sezvakaitika makazviona kuti svike patiri nhasi takazviona. Tinongotenda.